munofanira kunge muri apa zita renyu riripo kapa. George Makanyanga, Douglas Kemba, Edmore Kemba, nanzi ne2 sisters dzenyu dziri pa nyaya iri kutaurwa panapa. Maybe mumhangara akatipira nyaya tonzwa kuti zviri kutaurwa panapa muri kuwirirana nazvo here. Mumhangari ndiani? Tatiri kukumbira kuti mutipe nyaya yenyu muchidimbu kuti tizwisise kuti nditaura nondakagara pamusoro idare, pamusoro imhuka huru, pamusoro imadzisabhuku. Inini ndine nyaya yangu indakati tive kugadziriswa nevarume ava. Ndine nyaya yemunin'ina wangu akapiswa ndiJona Masoni vasvika pakufa. Saka tine zvitakataurirana tikati tinosvika pakuwirirana tiri kumba kwedu. Takanga tawirirana Jona hona tikudawo maexpense yatadini tashandisa tafirwa nemunhu uyu watouraya iwivi. Mukomana uyoyo akauraya vanga rununudza hanzvadzi yawana Kembo avo uyu musikana uyu wanga warununudza musikana uyu wekwakembo hanzvadzi yawana Kembo arutsvira mumba panyamugondeza panonzi panyamugondeza wanga uri 2 vasikana ivavo. Munin'ina wangu bva amhanya kodi kuvhurira dho ava kubva waburitsa ava. Jona Masoni ndo umhanya utorenyi Petru uyu musikana uyu ndiye anga arutoshandira Jona Masoni arubika pagasi. Gasi riri ariulika, saka anga arubikira pagasi riulika arutengesa Petru pasaidi pacho iri mubhaketi. Moto akatanga ngepetru negasi racho rari umomo. Bva atanga kuvhariwa ngemoto ari mumba. Munin'ina wangu bva azviona bva kuti kovhura dhori yari kuti aburitsa avo. Wanga wari 2. Waburitsa pepe Jona akangomhanya kuenda. Vatora bhaketi riya rari nepetru. Vadirawo mukomana munin'ina wangu iye. Vangofuta moto. Saka izvi takatawirirana takati iwe Jona Masoni tipo maexpense yatashandisa. Katawirirana saizvozvo. Jona wakapotipa Jona akatanga kutipa $200. Tatamuti 1000 kwenda niko. Nekanyu. Vazotipa $500 vapasara $300. Asara ne$300 iya. Jona achitipa mari takaenda kwaSabhuku ka 3 times. Taenda kwaSabhuku ineni chakazondirwadza. Kechitatu taenda paSabhuku. Sabhuku unai munhu wenyu izvi takataurirana haana kuwirirana nesu. Saka tidi Sabhuku akatanga kuti mwauya kuitei pamba pangu. Tikataiwa hamutibvunzi kuti mwauya kuitei. Isusu takakupai muteto wenyu wekuti tafirwa nemwana wedu. Saka hamutibvunzi maminetsi enyu mwamumbonyora kuti mubhuku menyu. Vatatanga aonesana peya Jona uchauya. Sabhuku acho akanga atobva Jona paSabhuku. Vazotifonera chiuyai. Vatasvika tashaya Jona uya. Kufonera vatamushaya. Saka ndiwo mamangariro atakaita Jona kuuraya kwakaita mwana wedu. Auraya kudaro Jona bauya kuna Sabhuku saizvozvo. Vawasainira naSabhuku kutengesa stand. Vamhanya kubva kubende kwatinogara. Vamhanya Jona. Saka isusu hatotoziva kuti uripi watobatwawo ngemupurisa wamhuka uri kuti auye padare panapa. Kubende asitori koga. Saka isusu ndiwo zvakatirwadzisa tikati no. Regira tiende kogadziriswa ngoti isusu tazvitadzawo tega tiri kumba kwedu naSabhuku kwedu. Ndio mauriro ataita wadari.
sabhuku yachari izvo zviri kutaurwa nyaya ndiri kuinzwa, asi matauriro ari kuita Makanyanga ari kutaura pane dare rakagara. Vana Makanyanga kusvika sekutanga pakushaya kwakaita munhu, ndakangotaurirwa kuti kwaita nhamo, ndiwo muteto wakandipa. Pavakazouya nenyaya iyi yekuti wakuda kuti uye abhadhare maexpensive John, wakauya wachibva nekumaSouth Africa wachiti tabva muprofiti tiri kumaSouth Africa nemudzimu wawakanga wainawo uchiti wabuda mufi ari kubuda pahanzvadzi yake achiti hendei kwaSabhuku. Shuwa wakasvika pamba pangu wakataura nyaya iyoyo wachiti Sabhuku somukai tiende kumba kwani kwemunhu watiri kumangarira. Indikati akwete, Sabhuku haasumuki padare pake kuenda kundotongera munhu kumba kwake. Imimi kana muchienda endai mudzoke futi panapa. Shuwa wazhinji wakabva wandoenda ndikasara ndiripo pamba pangu. Wakazodzoka. Izvi zvese zviri kutungamirwa nemunhu akabudirwa, hanzvadzi yewakomanawo. Ndiye anga ari kutaura zvese. Isusu hatina kutaura nyaya yavana Makanyanga sedare, but taiteerera nekukota zvazviri kutaurwa nemunhu ari kubudirwa. Nyaya yakazoita kuti nditaure kuti ini handishati kuti ndikwanise kutaura nemi ndeyekuti ini ndakandawo kunzi why usiku kuti uyu abhadhare mari bo. Ndikati aiwazve, handiti imimi pamakauya pano makati makawirirana kuti muri kupana maexpenses. Hatisi dare raSabhuku rakatonga izvo. Hongo mauya pano, kana asisi kubhadhara mungapa inini Sabhuku mhosva here? Iyoyo imhosva nekuti makawirirana, imimi muzukuru wenyu maifanira kunga muri kutaurirana. Hamupi mhosva yacho kuna Sabhuku kuti sei asiri kuunza mari. Iye akanga andifonera ndikawadaidzawo ati ndiri kuuya nemari, haana kuuya. Avo wakauya hapana munhu. Saka mhosva yandandina ipopo ndei. Izvi zviri kutaurwa zvekutengeswa kwestendi, uye haana kumbouya aitaura kuti ndatengesa stendi ba. Ende yanga iri long standing issue yanga yagara iripo yekupana munda iwoyo. Zvekuti wazopana mari wazodi mungati wabvunza kuti ndiwakanditaura kuti wakapana mari yavo. Chavakauya ndeyekuchenja hand over and over, take over kuti munda ndakusiyira uyu nedzimba dzake uyu dzindoripo. Zvokuti tizoti akapa nemba hatina kuzwa zvemba, takazwa zvemunhu. Ende nyaya yandiri kuda kuziva ndeyekuti imhosva here kuuya kwawakaita pamba pangu kundonitaurira wabudirwa nemudzimu. Ende handina kumbotaura nemunhu akanga ari munhu akazvimirira. Takataura nemudzimu ndowanga utaura zvese. Wakasvika pakuti kwanzi ndiri kuda kuuraya mai Sabhuku avo vari papa nekuti iye hama yaJona haasi kutipa mari. Izvozvo handi masoko andakatambira pandakaona masoko acho asina kundinakira. Tikana mhosva iripo, mudzimu hautauri kuti ndiri kuda kuuraya nekuti hama yako haina kubhadhara mari. Hapana anotongerwa nyaya yeumweba. Uyezve takabvunzwa nemudzimu iwoyo kuti uyu Jona wacho ari kutaurwa anga aine munda wembatata, asati achera here mbatata. Zvese izvozvo zvakatisiya tiine mubvunzo. Isusu mari yekupiwa wana Makanyanga hatina unga tagara taziva kuti iri kuda kubva papi. Ko yaakambounza yacho yakanga yabva pai. Tingatarisira kuti munhu punga uendese mari kwanhingi. Ko yaakambounza akanga atorepa. Anongotora mari opa vanhu mari yavo. Zvekuti aiwanepi haisi dambudziko rokuti tirizive isusu. Tinoda kuti isusu mungotipawo bhirifu yenyu kuti mutitaurire kuti tizive pekubva pekutangira, nokuti ndimi muridzi wegwaro. Shuwa. Pamene mumhangariro ndiani? Pamusoro wekanga nana Sabhuku. Ini
ndakange ndidanana nemusikana sharapa andodziana aishanda panyamukondera. Saka pakapera basa rake akabva nditi achaona basa rangu rapera. Ndikati basa rako rapera saka wanga udoita sei? Zvinoanza kugona kundibatsira here nekamari nditange wangu kabhizinesi. Ndikati hongu ndodini ndokubatsira. Ndobva ndamupa mari yake yandakamupa kuti ambotanga bhizinesi. Ndakamupa 300 kuti atange bhizinesi rake. Obva atanga kutanga bhizinesi akaongoita bhizinesi rake. Tsano wangu bvafuma kuti ambai kumunda. Ndikati aiwa ndambodaidzwa kunyamukondeza ndimaropa rudo wamvura. Saka zita rake ndiani musikana? Gladys Camp. Gladys Camp. Ndobva ndakwira kunyamukondeza. Ndobva ndanga ndasangana nasekuru Bobo Sharon. Sekuru Kids. Ndibhesti wangu taiwirirana kuti zvotambo. Muzaya. Titese changu nenzara. Ndikati mira nditaure nani na maini abiki. Shuwa akabva abika vatacha zvedu. Tapedza. Tobva tatanga kutamba slagi nani chislagi nani nacho. Saka ndakandomira maropa oya auya manje. Awakabva kuproda zvinhu zvawo. Waisa mumba. Inini vandati maropa chamaona ndaswera panapa ndongodai ndisiriwo mari bhizhoni. Ndikanzi izvo bezite zvaramuda mari ndikati $20. Maropa ari kubuditsa chikwama chake so. Tati apa pane kapfambo tofana zvoma 50 meters. Ndobva ndakanzwa kuti moto uyu. Nditi moto kupi? Nditeze ndone moto uri kupfuta padhope yake. Uyu maini anga aripo andwadziyana kempo mwacho aruchema sisi wangu kani. Uku kumashure kuwirira dhududu. Ndikati hei munhu asvamba. Ndobva ndomhanya kokorowa dhori here. Ndarowa dhori here rakavhurika. Ndotanga kukanda zvinhu kupa kunze. Chigasi bachati piu. Papane firiji yegasi ngere munhu. Moto bva wati uru. Nane kaipeke krimbiri. Ndobva ndava ndakakanda panze. Ndakanda panze. Ndobva ndabuda uko ndoona yakagara. Uyu. Hauna utsva here? Ukanzi ndatsva gungu. Ndodaro ndibvunzwa sekuru kuti muzukuru kana ndokuda kubatsira ndobona zvoenda vandatsva. Komhanya paya penda kumachikutsvene kuboshera. Chii chaitika sekuru? Ina ndamboziva kuti ndatobvunza umwe chii chaitika? Kwanza zvinhu zvawanga rukanda ndo zvatapukira moto bvaenda kupisana. Soboshera pano umwe futi atotsva kuti andodziyana kempo yacho moto wabva wangodidi. Omana zvinhu zvavo zvandidaro nei. Vandatodai paya pandakumbirawo namaropa oya mukwambo ndokumbirawo moto. Munditakuru vanhu vangu vaenda kuchipatara. No problem, tinozotaura zvese. Tadi wanoenda kuchipatara. Ndopakamhanyiswa vanhu kuchipatara. Wanoenda kuchipatara wasvika wadini? Zvinhu zvavo zvaramba kuita zvakanaka. Right. Sekuru abva achengetwa ndakanangoitawo huni. Ndakandotsvaka rori rangu nevanhu kuti dzikisai huni, vanhu vadzikisa huni. Kandaendesawo $50 ndikati ona sekuru ngambobatsirikana. Mari bva yadzokeswa kwanzi tinozotaura muzukuru. Kana tapedza zvipi izvi. Ndobva ndaenda kumba nana sekuru. Ana sekuru akati Muzaya. Iwe chisara uri panapa. Susu takuenda koronga kuti iwewe tiende korongana namudhara. Iwe wotsvagawo mari bhijana. Isu totsvagawo bhijana. Tiende kusori wana makanyanga nekuti tisinhwani ndiona sekuru wako. Ndikati alright. Ndakagara pamba day 2. Ndinzwe what's ndikati chii chinomboitika. Sasa andione wanhu vanhu vakawanda shoma. Wasvika zvikanzi wataura nyaya yawo wakandiuraya so. Kabvapo une mishonga iyoyo yakaromba asi mishonga watoba wakandipizipambo zvino. Right. Kumakuwa kwaonekwa mishonga iyoyo wakaenda kutora ivhu uye ndigadzira paguwa rangu pane chinhu chiriko. Takwira kwasabhuku nandatoita nodiwa mvura hembe dzezvatota ndikati ndichingewo hembe kwakutorwa. Zvanzi ndimba kuchinjika zinoomera pamwe. Ndangotaura. Patakwira kwasabhuku. Wakatanga expense. Sabhuku bvabvunza kuti alright. Pamanyora expense iyi yautaura nemudzimu.
pamanyora expense itoa nemudzimu iyi mudzimu wanga wabudiwa here panzi kwete pansama matida kubhadhara nani tikasatangonyora kuti isusu tiona ndinafuna kubhadhara expensive yatawa kuda nditsvagawo mari mari yakaramba kutamba wazoita wakandijibva wandipawo 200 mandambowa panditaona sekundura andatengesa ngoro yangu mari karamba kukwana panenda kumunhu uyo andakasiyira munda shamwari unosara umboni pamunda pangu ndikodai chimwe ndipo mari ijegita pakanaka masona ndopakandipa pandaidzira mari zakwana 500 right vandati regei kamari kanako zvontorawo ndine tuvatatu muregei ndikadaidai ndozopesa mwashadini yasara ndipo ndakazonyora samoni akauya kwanzi wasungwa kwamambo ndikati kwamambo tinodini tinoenda tozochepezvaasi muripo nekuti pamune manzwawo pamunoda kupindura muramidzo munotaurawo tichibatsirana kuti tifambe nenyaya manzwawo matauri ari kuita munhu ari kunzi ndiye akakonzeresa kuti hondo itane. Saka paakuda mazano nekuti tione kuti pangaitwe sei ndo patiri kutaura navo. Saka parutaura nyaya yekuti vana vada bharanzi yavo mari yavo utundini ndina kurambaba nokuti yekutanga izvo ndakatobvisa kutosekifaiza kuti ndipa zvinhu zvakora kuti ndidai saka ndanozotombata zangu dziri mumwe ndikabatanidza kuti ndoenda futi vana sekuru noti ndivana sekuru ndokwakatoda baba handiti ndivana sekuru chaichacho noti uri sekuru wacho ndiaitoita mapurogiramu ese wana sekuru wangu ine wakandibereka waizosvika waitaurana pafana kuti dambudziko ranetsa ngere rakati tigadziriswa kana wazukuru isusu tanesana wazukuru kwamainini vana wazukuru kwana maikuru. Saka inini kunana sekuru handina kupokana kwandakaita kana udini ndakangoti ndodini ndogadzirisa Mimi mbumira timuzenda Dikiti pandiri kumboona pakutaurika kwaita zvataurika apa pauye vaibuda mashoko arikunzi patine mudzimu uri kubuda wanga uri kutaura zvechiti kwechi parurimiro ndizvo vaenda ngemo kune zvakaitika zvacho zvo ndikunda tiparinde baba kuti mudzimu uzobude uyu munhu akafa ega uyu wakati ndakanunura hanzva idzi awasikana avo ndakanunura awakangonzi handimbodi chimwe chinhu kwawariba kana kuti dini taitamba tiwirirana mukufara hatimbowazibona ngwe kwakatereri pasi isi tinogara. Saka awano pakafa muning'ina wangu inini hawana kuuya waba kuti sorry handiti rimukone hawana kuuya bawana kembo kuti sorry wana makanyanga tarwadziwa handiti vawazouya wada hawo iwo wanga watori namukwasha wavo kubende ikoko wakatouya muning'ina wacho ipapo namukwasha wawo wauya namukwasha wake tikataiwa leona mwana muyangu dai makadoti muri kure mofonera mukwasha zvoti uri kumba kwedu futi kubende ikoko mukwasha tiendereyo kwamakanyanga mutidiyo mutibatiro taita program yakadai mukwasha aindouya mukwasha saka indonzi mwana unotumwa zvine mimi mwamira mwakamira mwapedza nguva mamazouya henyu pamwawakuda ndikatovhunza ndikati wakabva wati akwakusufambika ndikati kodai wana tete wenyu tuyo wari wakafa kaitai uyu ndikati saka muuroteri imimi munhu akatokununurirai mhuri yenyu wedu bva asvika pakufa wenyu bva wararama handiti saka mwakashaya kuipawo respect nei handiti. Saka ndiwo masungisira takaita wana kembo wakapiwa mutongo wavo uri panapo mira ndikuerengere tisati akauya kumba uku kuti tigare pasi ndi Edmore Kembo namba dzake dziri dzirapera
Edmore Kembo ndiye akauya kumba wakanzi mwakandishora kuti ndakanonudza mhuri yenyu vawanzi mombe 6 vati vawafonera namukoma wake uyu vati mombe ineni handidi hatizikwanisi dzese dziri 6 ba vawachadyiwa kanzi tingogona zimwe mombe 3 ngemari vakanzi 3 dzedzo $400 dzakanyorwa panapa hatisisu takataura pakembo ndiye akatotaurira nemufi wacho mbuni izvi takanyora panapa tikawirirana akasaina pa ukembo nakwasha wake Juni mataura nyaya awo wazukuru wenyu ndowana sekuru handiti wapi iwo awana Kembo hamuna ukama nawo handina ukama nawo bantowaziva une ukama neuyu masomo saka ona idari renyu mufi akatobuda akataura saka abuda akataura nyaya yake inini hamuna zvenyu zvenyama zvamunofamba nazvo hatina munofanira kungoramba muri kutsetseza iye good saka munonzwa ndikuti izvi ndakanyora izvo zvakataurirwa naKembo ndiye akataura ega tikanyorera naKembo autauriwa tiri mumba noti pasangoba akatauriwa izvi akabvumira nazvo akati regai ndifonere mudhara akafonera mukoma wake kuHarare wakawirirana ashamwari mombe 6 hatizikwanisiba dzinotsika dzese tinoti dzimwe 3 dzemari vakanyora mombe dzayo 3 dzemari idzi $400 pamombe 1 dziri apa idzi wari kutaura wega wakabvumirana saka imimo muri kuzvifambisawo sei pakuona kwebhuku renyu iro muri kufamba here nechikwete chichinhu pamusoro edare inini ndiri ndonzi Edmore Kembo ini ndakauya kwana Makanyanga nda kurondedzera kuti ndizosvike mumusha mangu kwana Makanyanga Joshua hatizivane nawo ndandiwaziva ndakatsvai hanzvadzi dzangu Joshua tikafonerwa murume aitifonera ndiye aitaura kuti kuno kwaitika dambudziko but dambudziko razosanganidzira nasekuru wangu vakanga varimo vachiramo vakati aendesa kuchipatara kwenyanga tikatomboti takusirezvawo mari yekuti vadini vabatsirike tikakanda paiko kesha vakabatsirika vakaenda kwaMutare zvikazi sekuru wakwamutare zvikazonzi washaya musi wa1 ndokwa kune stay away muHarare pamusingafaniri ende zveshuwa tanga tiri kufanira kuti tiuye kunhamo ipi iyo zvadaro vakazondifonera after ini handisinena kuti ndakangouya waitofona vachiti imimi kwaKembo dambudziko rakaitika muri kuriziva ikati hongu tokuriziva asiri kugadzira sinzi tanga tine urwere hwakaitika tairezawo mari dzekuti vanhu vadini vakwanise kudini kurapika tiri kuriziva tiri kufanira kuuya for sori vakati aiwa mutipe nguva kakuti imimi muchauya pamunoda isi ndisina hama yakadini yakarasikirwa zveshuwa takazongoita zvichipi sevanhu pamwe zvichida pane zvida kudini zvida kutaurika ndakabva kuHarare wanga wari musi wa7 musi wa6 infact it was May ndakaitika muna March ndikasvika kuna mukwasha wangu ndasingazivi kwana Makanyanga ndiye akandiperekedza ndikati ini kuti ndisvike mumusha kwana Makanyanga ndega hazvigoni ndisina kusvika kwaSabhuku nokuti handizivi kuti zvinhu zvinogona kuzoitika sei zvichiwa ndakasvika paSabhuku apo ndikavaudza kuti ndo nhau iripo ndakafonerwa nekwana Makanyanga vachinditi uyai kuno tidini tionesana Sabhuku akanditi manje zvinoita here kuti mimi padoka kudai so moenda muri moga pamba papi ipapo pana Makanyanga hamugoni kuziva zvinozoitika madi kuti imi morara pano mangwana makusendokupai munhu wokudini wokuenda naye ndikati no inini mafonero angu achindiita nenguva dzavobvunza vaindifonera time endagenda kuti waakupa nhasi wacho watondibvunza kuti waakupa saka ndikufanira kuti ndisvike mumusha mupi imo mutionesane Joshua Sabhuku akati no it's okay kana wabva ikoko pane chaitika unozoya nekuno wodini wotaura nyaya yako ini ndakatobvawo ndatokumbirawo kubasa ndasina kana nguva ndamboendawo kubasa kuHarare ndakatokumbira zveimagine Joshua ndakasvika mumusha mana Makanyanga ndandisingapazivi ndakapangidzwa babangu vacho anovanhu handifuziva kuti ndiwapiwa ndiwava ndakasvika vari kugeza tikatorana paya vakati handi kwakaitikira nyaya yacho tikanosvika pamba paya tasvika pamba paya vakati gara yapo vakadaidzana vakaunganidzana vakapinda mumba pandakaona kuti nyaya yakuchinja inhau yekuti ndakaona vanhu vese vaunganidzana ndakabva ndandigara kumberi uko vakaita munhu akagara nechepamusoro padhoja pakati ukasataura zvakanaka zvechokwadi hapaperi zvakanaka saka inini pfungwa yangu ndandifungidza kuti toda kuonesana nedambudziko rakadini rakaitika bva ndakatoona kuti nyaya yatodini yatochinja zveshuwa ndakagara kumberi ndina tsano wangu akandiperekedza kwaSabhuku ndiye aidziva pana Makanyanga tasvika mukati
vakati iwe uri kuziva zvakaitika. Ndikati no, ina handina idea nezvakadini zvakaitika, asi zvekuti ndakanzwa kuti vana wakatsva zvishuwa, kuti ndizive kuti zvakafamba sei kuti vanhu vasvike pakutsva handizvizivi. Vakati ayo chakaitika ndechekuti hama yedu ndiyakanunudza hama dzenyu mukudini mukutsva. Ndikati wewe tisati taenderera mberi tichitaura kwakabva kwabata mudzimu nguva yacho ipi iyoyo wawataura mudzimu ukati iwe sei usina kuuya panhamo. Ndikati no, kusauya kwedu panhamo muHarare mamune stay away musi wa1 hakuna kana kombi yaifamba, chero isi kubasa hatina kudini, hatina kuenda. Saka takati tisapo zvisho tiuyewo kumasorisori izvo tanga tichitogadzira kuti touyawo nepatakabata tichinotiwo sori kune zvakadini zvakaitika itsaona. Hapana munhu akaida kuti iitike zvakaitika tisingafungiri. Pamwe chete kutanga tine mari dzatotobuditsawo dzekuti vamwe wacho wabatsirikana vari muchipatara. Mudzimu wakati aiwa ndakuona iwe uri ndururani ndiani akupangidza panapa kuti usvike papi panapa. Zvakandishoka nekundiashema kuti wari kuti ndiani akupangidza pano wai. Ndikati aiwa endauya natsana zvikanzi ayo akupangidza panapa ndiJona Masona ndiye wanga unayo. Wakabva maombera kuti mimi ndisabude manje namugoni kunditsimbika. Ndoziva kwenyu kuna story kuinyanga zvakanyimi kunditsimbika hamudini hamundigoni. Ndo zvakataurika panguva yacho ipi iyoyo. Zveshuwa ini zvakandinetsa kuti inini ndabva kuHarare, handina sekuru andogara naye zvatiri kudai so, ndisi mabrothers, hatina baba akasoshaya, ndiwo mukoma, ini ndini mudiki, ndisi titori tiri ahead of hanzvadzi idzo dzakaitika tsaona. Wakabva wati saka pakuhundurani hwako kukuda mombe 8 ndaifanira iwe hauna mhosva yako yanga iripo kuti ndakabatsira ndakazofa ndichibatsira hanzvadzi dzako, saka ndaida mombe 1. Saka pamombe 1 iyo sinzi hauna kuya kunhamo ndakuda mombe 8. Wakaita umwe wacho mudiki akabva ati Kembo unogona kuchema usatyi uri mudare unogona kudini kuchema pachiitiko chipi ichocho. Zveshuwa ndikati dzakawanda mombe 8 handina zvandaigona kudaira, ndakatokomberedzwa ne1. Zveshuwa ndanditori mukati memumba ende ndindega ndandiripo neatsana wangu iwawo ndiwo wanga ari mumba iwomo. Ndikati mombe 8 handisi zvikanzi ndikati inini zvandandauya kuti tinzwisisane, kana tanzwisisana ndodzoka kumba ndotaurira vabereki kana kuzvigamuchira toona tochidii. Zvikanzi aiwa wabereki wekudii fona izvezvi uisa foni palaudi. Zveshuwa ndakafona ndichitaura namukoma wangu ari kuHarare, ndikataura kuti mukoma ndonyaya iripo. Zvikanzi mombe 8 pamhosva yekuti taifanira kubhadhara mombe 1 dzakunzi 8 chimbori chii ingozi. Ndikati pane mudzimu unonzi watodini, mudzimu wakatobata izvezvi kutaura zvinhu zvipi izvozvo kuti kuda mombe 8. Saka pamombe 8 azochema zvikanzi 6. Wakati pa6 ipapo hatichakwanisi kudini kudzika. Then bvatapana madresi kati zvikanzi namukoma no, hapana zvaunogona kupikisa uri mumba mevanhu, iwe wirira naye kupi ikoko wozouya tozoona kuti todii kataa kunoko. Tikati wakatibvunza kuti wakatotaura iwo wakati kana uchiona kuti mombe dzinotsika hamudzikwanise dzese, pamombe imwe neimwe figa yayo i400 kana muda kubvisa mari. Kana muda kubvisa hafu mari mobvisa hafu mombe, asi mombe imwe chete 400 kureva kuti pamari kana tichibvisa mombe iri mari yanga iri 400 times 6 which is 2400 ikoko ndio mari yaidiwa panguva yacho ipi iyoyo. Ndikati pamazuva apa tinowira namazuva vawati anayo 7 days unofanira kunga wabvisa musi wa15 unofanira kunga wabvisa mombe idzodzo. Kubva musi wa7 wandakauya musi wa15 ndovangu nedare rekuti mombe idzodzo dzinge dzatopo paground. Vatachema kati pamazuva apa hatigoni kuti tireze mombe dzipi idzodzo. Zvikanzi takukupa 21 days, musi wa21 unofanira kunge wauya pano nemombe dzipi idzodzo. Ende chandiri kukudza ndechekuti kusauya kwako nadzo handikufonere handikuteere, ndichaziva zvandoita. Mudzimu ndiwaida kutaura kudaro. Ende zveshuwa ndakaendawo ndikagara namukoma nanababa kumba wehukama kaonesana kati saka pamhosva yemombe 1 ndio yakureza mombe 6. Therefore nguva period of time mudzimu wabva watotaura kuti ndakutoda zvakati. Ko nhasi tikabva tanzi tabhadhara izvi, ko mudzimu zvichida pamwe kune chiitiko chichazoitika chekuti mudzimu uchazobuda zvakare kechiti wakutaura kunyange kumba kwedu kwekuti taane proof kuti zveshuwa mudzimu wakudini wakutaura pamombe idzodzo. Nhasi tabhadhara tozogona kuripa futi kechi2. Patamira tikati isusu kana mombe dzacho zveshuwa kuwanadzo tanga tisina mombe dzacho panguva yacho iyo. Takabva tamira tikati isusu zvatichaita isusu tichaenda nenyaya yedu kudare zvakare. Kana taenda kudare toonesana kuti ndizvo here ndo maripirwa anoitwa ngozi here, kana dzichinzi ngozi dziriko ndo maripirwa dzinoitwa here kana dzichiripwa. Vatamira kudaro tangogara ndofunga 7 yakapfuura hapana akafona. After 7 wakatanga kufona wana makanyanga mazoita sei. Ndikati no,
tikuzviziva hatisati anapo pabhuku kuti tidini tiuye. Nhamba dzangu ndakasiya pabhuku iro rawakanyora iro zveshuwa izvozvo ndo zvatakavirirana. Ndiri mumba mavo ndakagara matare naivo, handina chimwe chandaita expose. Therefore pakutotaurirana kwatakaita ikoko, wane mukoma wavo wakazofonera wachibvunzwa kuti mazoita sei. Mukoma uyo akabva afona, wakabva watanza atazowirirana kuti akunze mombe musi wa21. Mukoma akabva ati mupei foni nditaure naye. Akati iwe shamwari, saka utofara nekufa kwakaita hama yangu iwo nekuti hama dzako dziri kurarama, wakutaura zvekuti musi wa21 une shuwa here. Kudai wanga dai dzanga dziri hama dzenyu dzakafa waiita sei? Ndakashaya kana anza yandakapindura. Wakati dhei rawataurirwa iro ende watoita like kuti handisi ndiri ikoko. Dai ndiri ikoko pane zvaitoitika. Dhei rawataurirwa iro ndoda kuti mombe idzo dziuye. Hapana zvandaikwanisa kudaira kana kupindura, ndiri mukati mamakanyanga. Yeshua ndabuda sabhuku ndakazomufonera bheki mafambiro andakaita. Akandibvunza kuti kweyo Kembo uri kuzvitora sei? Ndikati ini baba ndichaenda kunogara pasi nehama dzangu toonesana. Kana riri dare kana kuti pane zvinoitwa tozonyatsa kutaurirana zvakubuda pachena kuti ndo mamiriro akadini azvakaita. Kusvikana iko zvino izvi kuti tisvike nhasi takatozoona vaSamuel ndakatiwa kuna mukoma. Ndichifonerwa ini mukoma akatofonerwa, ane zvaakatofonerwa achitodzwa funana makanyanga because nhamba ndakasiya apa dzechitupa kungo village zvese ndakasiya apa. Aitofonerwa mukoma achitodzwa zvaidini, aiudzwa nana makanyanga vachiti uyai kuno tidini titaurirana. Ndo mamiriro akaita. Saka kana muchitaura so zvataurwa zvezvitanga kuti mutaurewo pane nyaya chaiche pane nyaya nyaya karudisa vantu tinozorasika kuti kuifamisa sisi. Inini maonera ndaita manji panyaya iyo imanje bhuku iyo kuvhurwa kwaraitwa ndiri nezvinyorwa zvamakawirirana ndo zvida kuzadziswa chete here kuti pane zvinyorwa zvacho morubvunza isusu nawana Kembo zvinyorwa zvitakangowirirana apa ndizvo zvazvoda kungozadziswa bedzi. Hatina chimwe nawana Kembo, hatina chimwe pamusoro pawana Kembo. ndokuti nyaya yacho kuwirirana kwenguva makaita apa manje ndo bhuku iyo kana iriyo nyaya yachitete inoda kuti igadziswe ipa. Inini ndiri pamwoyo rumawo nemibvunzo miviri yandandichipindira kuti tikakwanisa kuipindura nyaya yedu inenge yapera. One, nyaya yandiri kubvunza kunana makanyanga ndeyekuti isusu toziva kuti munhu akafa anozomuka ngozi, uchizvitaurira ega kuti ndakauraiwa ndoda zvakati. Saka inoona makanyanga kubuda kwakaita mudzimu wemufi uri pano asati ataura nawo, zviri kureva here kuti ava wamuri kuti wakauraya wakabvisa zvakusina ngozi kana kuti ngozi ichazouya? Hakusina ngozi. Ine ndinoti hakusina ngozi nei mukahuru. Ndiri kutaura kuti hakusina mukahuru, hakusina ngozi nei nekuti isusu hatisisu takataura panyama. Ndo pandakubvunza kuti mudzimu tichaudaidza toda kuti tibva tawirirana panapa kana zvikabviswa izvi zvimwe tobva taziva kuti ngozi hakusisina. Ndotika ava tinovapawo gwaro rawatichawapa pano sedare, imi tokupai renyu rekuti mangwana ndogona mukandisipo ngozi inogona kuzobuda yokuti ndoda kuripwa. Isitabvumirana panapa kuti zvabviswa izvi tatodini, tatopedza. Ndo pane nyaya yangu ipapo kuti tikawirirana kuti zviri kubviswa nevanhu izvi ngozi yobva yatoti hai ndakubva ndakutozorora zvangu ndaripwa, zvinenge zvakanaka. Hatizodi kuti pamberi apo tizonzwa futi akumuka kuti wanekwa Kembo makandiuraya ndiripei futi mukahuru pamusoro. Saka ndiri kudzokerera ndadzokerera. Wana Kembo hatina dambudziko nawo. Wana Kembo kana denga riona ndinotaura chokwadi ende ndinopika mhiko pamberi penyu changamiri. Wana Kembo hatina dambudziko nawo. Wana Kembo kuti wazoitwe izvi wakanga wanonokwa kuuya korespondo munhu akanunurawo hama dzavo. Ndiyo pane nyaya yawana Kembo bedzi. Saka achari pangozi ndi wengozi yashe uripo, wengozi yake uripo. Ushamirira ngozi yake, wengozi yake uripo. Wana Kembo ngati waburitse uyu wakazondoiripiswa wamiripo iyi ngekunonokwa kuuya kochengetawo hama yawo, ndio pakabatwa Wana Kembo.
ndio pane nyaya yawo badzi hakunene kuti kune chingoenda kwana Kembo kana kuti muridzi akaita nyaya yake kana izvo ari kutaura kuti igasi rakaputika dai musikana uyu wekwa Kembo acho ari kutaura unotaura iye petrol yanga iri mabhaketi aona mhaya akavhurika muchangamiri vakupa chinyi chakati auti wakaburitsa akangopinda kuburitsa petrol ye ari kutosha mutemo wekuti petrol haibvumidziwa kutengeswa pasina uwirirani handipo akaburitsa petrol auda kutowandisa petrol vadira mwana wamhaya yangu vawandoteerana nemoto wanga uribva mukebhini saka utotaura kuti kana ndimi kuti akatotsvira ndakaendononodzisa mwana mukomana waye ari kutsvira mukati nehanzvadzi dzenyu kutaura naSakembo iye ndiye akatoenda kununudza vasikanawo asimbori mobongo atori kurodhu inini ndiriisa mukombedzi mwana wangu baba wake akashaya mukoma wacho wakashaya saka wana wangu tisu takasiyiwa musha zvakaitika pazvakarwadza chanyanya kutirwadza chikukuru ndechekuti uyu mukomana wangu muzukuru wangu Masona chaakaita akabva atengesa stendi vese zvirikutowa ng'ono kunyika vatengesa stendi vangomhanya hatuna kuzombomuona saka ndopatakati koma atiitewo sei akatengesera stendi yacho ari pane ari kokubini pane uchapupu chekuti akatengesera uchapupu uripo mambo kuti uyu timupe Samoni muzukuru wawo wawana Masona ndiwo akaenda kumirira paSabhuku Nyamona uyu kuti timupe Samoni ndiye akaenda kumirira paSabhuku Nyamona upiwe wari usainirana mari uyu baba wake waJona Masona George Masona uri papi basi simukaonekwe shamwari baba waJona iwe uri simuka George asisina stendi kubendibo wakatengesa wakatodaidzira nawakatengesera nyangari unonzi baba waDhimai wakatengesera nyangari baba waDhimai zvavo zvautotaura kuti wakasiya munda dzimba hadzine nebasa baba waDhimai une musha wake mubende mukauri haana kutenga dzimba dzaMasona pa utotenga munda ungouya udare makadhagwa wakatengesa munda haana kutengesa dzimba wakatengesa munda kutaura izvozvizvi mutori nembatata muridzi wemunda pawakangosainirana kwaSabhuku kuti munda wati wako hand over and take over uyu akabva andoenda korima munda wake mutori nembatata so zvakanaka anza taanayo tatichikumbira kuti mudzimu umbouya apa tombotaura naye orore uyu ako saka ndatengesa mapoteto zangu pamusoro dai inini ndandokumbira ndini muzukuru waMasona inini zvokuti kana ndakaita witness inini ndakangoti ndikati ndingokhanzira naye munda boundary so ndikati sekuru imimika inini pangu ngeapa kana mumbosiya munhu ari kuti ari kurima apo ngasara ari pandi zvokuti adotengesa baba ndoda kuti nditaure ndoda kuti dzikame tinatse kutaura tinzwisisane tigadzise dambudziko rako handizvo dzikama kana wasvika panapa wasvika patsime panogadzika dambudziko rako saka ndikuda kuti unyatse kunditaurira zvawakataurira wepaKembo izvi kuti mubva mabudana here nemhuri yepaKembo ndikubvumirana nayo hatichazonzwa futi chimwe chinotaurwa kumhuri yepaKembo aiwa mambo vanhu vekaKembo ihama dzangu ndakavatora sehama dzangu hanzvadzi dzavo ndaitodzita hanzvadzi dzangu dzepadhuze wakazotadza kana kutuma mumwe bambo kuti auye kunochema
wandichemawo nezvandakaita kuchengetedza mitumbu miiri mambo. Kana ndimiwo abva kuti tine dambudziko umwe baba hana munyai mambo. Kana wakatuma chero munhukadzi angondouya kundichemawo bedzi. ndo zvandakudaidza kuti nditaure newe tisambe nokuti hatizodi kuti kana chinhu chaitika chizodzokororwa futi. Handine zvandaida kwakembo inini mambo. Ndaida kuti wandichemewo kana wasiririswawo ngendakato dzanga ndakasiya pamukova, kana wakabvisa kana mombe imwe yekuti mwana mwadoko asinoende kukireshi awane kana chekutangira nga zvisina basa. Ndinotofa urutora nyaya yekuti ndakazoshungurudza ndine mwana wandatoti agare kumba mambo. Ndine mwana wandati agare kumba munin'ina wangu nekuda kwekurwadziwa. Wanhu hasi kuziva kuti sei hasha dzake dziri kuwandisa. Ndine mashoko andakamuturira ndikati mwana wamai wangu ndapera basa handichararami, asi kuwana yakunyatsoturira zviri kumuremera. Ndakataura zvakawanda nekuti panga pasina munhu mukuru wekuti nditaurirei. No, zvakanaka. Tazvinzwa tangoti titaure newe tinyatso kugutsikana kuti kana zvabva mukanwa mako iwe kuti mhuri yekwakembo hausisina chipomerwa kana wabvisa zvinhu izvi zvinenge zvakanaka. Saka chisunungukako chisununguka zorora chizorora ndo zvatati chikudira izvozvo kuitira remangwana. Kuitira remangwana chizorora hako. Apa tatichemawo kuti haungomufamukava zvakutaura zvino tine urombo kuti takatadza kubata nguva sevanhu venyama, asi tatichema pamutongo waakabva azoramba akatipa ndiwo tirichemawo nawo. Handizivi izvo zviri kutaurwa nemhuri yekwakembo. Vari kutanzi tiri kuchema kuti pane zvawakataura ukwanisi kutirerutsirawo here. Wakatochema mambo, wakatochema ukadzikisa ubvunzo. Ndine munhu wandakatuma ndudzi yangu, hawasi kutomuziva. Handina here kubvunza kana kuti haana here kutaura kuti nhai vanhu vekwakembo ndaitawo zvekutsvaga nhamba dzenyu. Ndaudzwa nemufi kuti ndikubvunzei kuti muri kuda here kuuya kumusha kwangu kana kuti hamusi kuda. Ngawapindure muzwe mambo, ndiripo. Izvi makambosangana here nemashoko? Pangadai pari pawakauya kuchema, unoziva kuti ndikubvunzirei. Pane munhu akafona aiti ari out of Harare, akandibvunza kuti pane huku dzandarota, asi kurota kwandaita nanchinzi chingosvikai titaurirane. Ndikatopindura ndikati hongu zvishuwa urongwe hwetinahwo tiri munzira kuti tinge tinouya tidii kutaurirana, asi tisati taita urongwe hwehu ndopatirisanganawo netsamba iyi yasvika kuno. Iwe Kembo ndikubatsire nechiti unoona nyaya dzakaita kunga idzika. Zvakanaka kuti mufu ari kuzvitaurira, handiti akachaja zvaakachaja. Ndofunga pachiwanhu pedu pane nyaya yekunzi bvumaurando, hamene kana makambonzwawo. Nyaya yekuti bvumaurando ndeyekuti ndikanzi inini bvisa dhora racho handina, ndinotenderwa kuenda ne50 cents. Ndosvika ndoti ndambowana 50 cents, imwe 50 cents ndiri kutsvaga. Handiti tinofamba tiri pamwe chete. Nyange even akanga akatara kuti ndiri kuda pakati pemazuva mairi, ubva waenda ne50 cents pakati pemazuva mairi, ubva kuti imwe 50 cents yacho ndiri kutsvaga padhora riya, tinenge tiri kutofamba. Ende munhu anotodzikama, anotonzwa kuti kana wambounza mbijana wati uri kundotsvaga, wakundotsvaga kuti upedzise. Sedare ndopandogona kubatsira napo dambudziko iri, kuti sinzi mufu ari kuzvitaurira ega, imimi pashoma pamawana endai mundobvisa. Mhosva iri kwika 1 because hatina.
handiti endai pashoma pamawana ipapo pakachezva mombe nganapo 6 ndizvo handiti muri kunditaura here kuti mashaiwa kana mombe 3 dzekumbofanira kumutoti tambowana apa wade mukonyo mambo ndipindurei varume imimi mushaya here kuti mambowana mombe kana 2 handiti ka moenda moti tambowana apa handiti kana dai even uine chikwereti changu ukadaro handicharwisani newe ndoziva kuti wambouya uri kutsvaka noti ndini wacho uri kupa handitori nawo futi nembo mukaona zvinodzikambisa uyo wakaenda uya munauya wanayo waziva kuti wari kuuya kudai pane zvahamuzivi hatizivi kuti pane zvawauya wakagukuchira kuti tifambe ndio zvatingangoisa mubvunzo uri kwamuri pane chamauya nacho haicho zvatina asi makatsanangurwa kuti muri kuya kunhaurwai saka izvo mataurwa imi kuti muri kuya kunhaurwai mubva mai musina even chamakabata because kudaidzwa kwamaitwa panapa nevanhu ave kwamakanyanga inyaya yekuti matadza kuwirirana kana kuti havasi kuona kunga muri kupfakanyuka panyaya yamakadini yamakataura saka ini sedare ndinomira pakati penyu ndichida kuti muyanane handizvo but kukuyananisai kakunga imimi muri kuratidza kuti muri kunzwisisa zviri kudini zviri kutaura ndosaka pano pasamoni pakatsanangurwa nhaurwa yenyu kuti muri kudaidzwa nenhaya yekuti saka mauya here mine chikudzimura moto uri kubvira ya isusu rega tipindire tigure nyaya tichida iso pari zvinhu zvinofunga tichibva pano ticharonga kuti tounza sei mombe inochiti iri kukumba zatonga tazvinzwa rega mhanye tichitsvaga patikwanisa mombe imwe chete manjika yanga isinganyatsi kuita zvakanaka nekuti nguva iri kutaurwa nemufi ari kutaura kuti akakupai kuti munofanira kunga mabhadhara unotaura here kuti hamuna danga kumba kwenyu rimutumbi pamombe 6 idzi mukabvisa 3 at least zviri nani wakomana zvinodzikama mukabvisa 3 at least zviri nani nokuti mufi izvi zvari kuzvinzwira mukabvisa 3 kosara 3 at least zviri nani tobva tapana madhesi ekuti kana mabvisa 3 idzodzo tokupai nguva yakadii futi yekuti mubvise nokuti muridzi anofanira kuzvinzwira ega wesadza ava havana basa avo muridzi chai anofanira kudii kuzvinzwira ega nokuti ndiye ari kubudapo saka zvanga zvakangonaka ndezvekuti bvumiranai nemufi kuti maybe after 2-3 days tsvukai nemombe 3 posara dzimwe 3 panguva yakati toya ne3 dzacho tobva tapedzisa nokuti imimi hamusi kunzi makauraya mhosva yenyu iri kunzi hamuna kuuya kuzochemawo pandaichemwa nevamwe ndio pane mhosva yenyu hatisati tasvika kumufi ende mufi hatina zvatinomutonga nepfuma yemunhu nekuti achazondobuda ega ikoko ako kana futi chi pfuma yake ngozi haitaurirweka inotaura ega kana kati ndoda nhunzi vanongotsvaga nhunzi yacho endesa nokuti ndo zvaari kudii ndo zvaari kuda saka imimi mhosva yenyu ndeyekunzi hamuna kuya kuzondichema dai makauyawo parufu kana makatenga bhokisi kana makatenga chikafu nekuti kuya kochema munhu hakusi kuya kuti hihihiba kubvisa something pamadai makatengawo gumbeze shamwari ona zvakaitika itsaona fukidzwa handitika ndokuchema kwatei tichitaura pachiwano kuti hamuna kundichema hamuna chamakabvisa imi chakabatikawo munhu uyu paakakonzeswa tsaona kuti asvika afi ndo patinoda kuedza kutaura kuti kuchema hakusi kuti dai makauya muchiburitsa misodziba saka muna chamakakontribhuta mukufa kwake nhasi akuti chindiripe hangu izvi ndibudane nemi makuti mombe 1 kuzoona dzopera 6 kana mwana wake kawakasiya anenge atoye kuyunivhesiti hamusi kuona here kuti pakaoma varume vana baba hamutenhekere zviitikwa zvingoitika mumikowa mukatenheka zvinopa kuti zvimwe zvinhu zvipatanuke nekuona pfundo ringosunga rasara racho kuti rati kupedzeswa sei zvino mukahamati pamambo nepamamama maramba muroti ndi pakupatanuka here saka ndoziti unoona ndingotaurawo nemukuru wangu mukuru ihama dzedu tanga tiri kubatsira takafanira kubatsira ngutsudzumukawo mudara vanai baba wangu pamusoro imuka uyu nyaya iyi ikanga yatitenderera yakadaro baba avo vanhu vakaendewa Harare avo kopiwa mazamoni avo wakaziva kuti wari kuya kudai ende zvandakazwa zvakapinda munzeve mangu ndakataura navo vakomana ndini nyakuvafonera umwe neumwe ndinotoziva paanogara ndakavabvunza asi ndaisa paziva handidi
wakataura wega handiti. Saka muri kutaura kuti baba ukapopera Changamire, ukapopera kuti onai mombe idzi dzabva dzawanda, kupopera une zvawakabata. Saka unopopera mumhepo, mumhepo hapana chazvinobatsira baba. Pamusoro ibaba, pamusoro imheta, pamusoro imheta. Pindure ukatora nguva wanhu wekwakembo ndavava vangu vari kutaura. Ini ndauya kumamba kwedza, mhuri yangu yetsei yasvika ndiri pano. Hamuna kusvika ndiri pano here? Vanhu vatsvaira ndakagara panze apa. Zvetse zvanga zviri kutaurwa nevanhu vekakembo utsotsi wega wega, asi handinei nazvo. Ndini ndakatora kembo. Pindura kuti uya apa mwana wangu utaurire uri padhuze neni. Sandizvo here? Sandizvo ndoita here? Vanhu vekakembo handina kuti uya ugare apa here nditaure nyaya yangu. Mambo hapana akachajaba. Ndine ndakatora mwana uyu ndaona kuti mhuri yangu ine ukasha, ende kana mukapfiwa mukushungurudzika shuwa. Ndikati uya ugare apa titaure, akataura. Ndikati utsabude kofonera kunzeba kwarutofonera mukoma karapa ndine zvandaizviitira. Akapedza nyaya dzake adokara pagumbo rangu iri. Wakati tine mombe 3 zitoriko dzekuti kana mangwana dzingouya. Mukoma wacho akapindura ndiri uvhange nzewe ndoenda kuchikoro. Imwe yacho tichabhadhara dziri mari. Ndibva ndawati pamombe 8 dzandataura zvawadairawo chindipai 6. Sandizvo ndotaura. Hawana kutongwa ngemunhu. Ndine ndakatonga nyaya dzamudega. Ndo zvakataurika. Akabva pa8 akaenda pa6. Mataura kuti mune mombe 3 dziri kuende mutotora ka 3 dzacho tikavhige. Ndidzo ndinoda nyamusimambo. Kana wakati tine zvishoma ndoda zvishoma zvemombe zirutsika 3 nyamusi kwete mangwana. Taura ndingada kubatsiridza dare kuti avana kembo ava ndito ihama dzangu, asi kutaura idi pazvinhu zviri zvisingapedzi dare kutaura usingatauri zvokutendera chokwadi vana kembo havana kutaura zvinhu zviri straight bavo. Ini ndiri mukwasha wekwamakanyana ndanga ndiripo papana kembo akataurawo shuwa kuti vana mombe 3. Saka pamombe 3 dzaakataura idzi idzoka havana kubvapo panguva yachi wazombodziunza mombe dzipi idzi dzedzi. Nhasi uno ndowauri kuti hakuna kana chinhu chiriko koko, asi mozuva mamboka munhu ukataura ukaguma rutedzi zvinhu zvinodini zvinonaka. Kana mutongo chaya mutongo unodiniwo ungorerutswa, asi iwo manje kanga usingatauri chiri pamwoyo pako uinyepa kuti mangwana taurire zvinonetsa. Handina hangu mashoko akawanda kandingotaure pakuti havasi kutaura straight bona. Kana achinge afa hanyepepo unotokonzeresa futi zvonzwa mumba. Unofanira kutozadzisa zvaunenge wataumaumbisana nemusha. Saka iwe ukati wakati unobvisa mombe 3 woonekwa uruta nhasi uri kuda kutaura kuti wanzi ndiri nachandiubvisa zvina zvazvikutaura chitobhadharai mombe idzodzo dziende. Wabvunze kuti ndakapfa musi wawani uya arutaura kuti kwanzi ndini ndakatakawira nemutsi wandakataura kuti watambira pei zawo mwedzi mingani dzaunditaurira. Makawirirana izvi musi werini pamakanyorerana pasi apo? Takawirirana izvi warusenza waruma hanzvadzi dzawo dziri kutorarama so wangu wakwirwa kushungurudzika. Pandikuona pakakangata ungadai vasikambotaura kuti tine mombe 3 wakabva kuti tirimbodini tirimbotsvaka imwoyeka ndirimbotsvaka munhu wogara pakandobatira pokuti mwangu rudini arikutsvaka. Ndo pandiri kuona kuti vakanga vataure ndokuti zvinaka. takawirirana izvi mukauru musi wa7 April 2025. Saka tautaura zvefomani hapana chatichambobviswapo dora rekuchema awa. Ndakazovafonera futi inini ndikuti varege kushanda varege kurwisana wana tezvara nani neawa ndiri kushanda pakati pacho. Ndakavafonera ivo kana vada kutaura pamberi paMwari
takafondera kuti zvamakamati mimi mune mubetsedzedzedzi madini wakabva watanga kutondipindura kwacho kuti tichazozviona ndiye tichazozviona ndizofona futi tichazozviona tichazodi nyaya iri nguva yapamuri mombe 3 dzinouya rini tuzvida nyamusimambo awo vanhu avo taurai ndimi matomisa zvinhu bhozi nyaya yenyu yatopera regatiti paweekend varume muri kutaura nemunhu akati handiti ka hande murunzi washadza ari kuita handiti uya panapa isusu tisinokwanisa kutaura nengozi kana nemufa achitsikama handiti ka kana muri kuti weekend make sure weekend yacho hazvisi kudini hazvisi kufura tiri kuirana weekend next week asi kana zvikakurumidza zvinenge zvakangonaka mukabva panapa mudzoka kwarare here kana kuti murudzika kumba mautodzika kumba saka nhasi Saturday maybe chipiri chitatu mombe dzinouya nekuti kana murudzika kumba kundoronga kachishanonotsa chii hande muri kunzwa hashadzirapo tukidziba mambo isuda tukidziba twakuda kuenda kuita wari unyeperana vanhu avo najona kuti ngatigeze muteuro he ngatiende kun'anga mungopedza ng'anga mahara ina handinangonditsipika bai ndakaneta kutsipikwa wakaneta kupedza mari dzavo vanhu mungoneta mahara unyeperwa mambo mungoneta endai mutore mombe dzangu mangwana zingofuwa dziri pangu kuti samambo ari pano kuenda naye vachinongoona dziri mudanga dzachona dzatinobvisa kudanga dzacho tozvakudini douya nokuti dzimwe dzenguva tikanotora iri mudanga yacho nonzi kakiti zvingadai zviri zvomakachema mutsi wacho imimi hatiiti kunga tiri kubatana pahuri kuti muende nemunhu anondoona imimi ndo ndambotaura nyaya yekubvuma urandu paya tichangotanga nyaya imimi kana muziva kuti chokwadi ndo zvakaitika zvaari kutaura hatichakubatei pahuri but anokubatai pahuri idare kwete kuti tikupe munhu anoenda kundoona mombe dzenyu takuita kunga taakupamba imimi muri kundori pamhosva yenyu munofanira kusununguka kuenda mega mosvika musarudza mombe dzenyu dzamunoona kuti tikaendawo bosi kana muri kuenda nemombe kundori pamusi kuenda nemhuru handiti kamuri kuenda nemombe kana tiri kuti mombe nemhuru zvinhu zviri zvakadini zvakasiyana musaenda nemombe inonzi mhuru haisi mombe toti imhuru tiri kuda mombe saka imimi makasununguka endai kumba kwenyu muchibva pano katiko munorara masvika handiti ka muronga zvinhu zvenyu mangwana mande moenda kumapurisa mundokliya mutina mombe dzenyu kuna nawo chitatu china Friday mombe dzenyu dzisvika pane pamakanyama tozofonirwa nasabhuku kuti vanhu vekwakemba waya wamboya nemombe 3 kwasara 3 tozwa kuti tiri kudini tiri kufamba then kana mauya nemombe sematariro amaita kuti next week handiti ka tiri kupai svondo handiti from there muchatipa nguva yakadii kuti muye muchipedzisa dzimwe dzacho dzasara tobva tangonyorerana pasi baba ndandikumbira kuti ana kembo vanogara papi pakatezi fura pakazozo pasi kuti wakuenda kwaFombe kwaMkunza tipfuri kwakazozo ari papi tipa mukasi wangu ndikasvika paro wangu asari kandinoka amupfuri pamangezi ba aya mangezi mberi pakata saka panofanira padhuze panofanira saka tiri kuwirirana then from there mabhadhara mombe idzi takudawa nguva yakadii kuti tinyatse kusvika patinoti tapedza nhaurwa yekwamakanyama muri kuda nguva yakadii tibva tataurirana nemufi kuti azive kuti kana mauya nedzidzidzi tiri kupana futi nguva yakati muzoya nedzimwe dzacho kana dai mukauya iri mari hazvina basa sematauriro aita asi ari kumboda dziri kuita ndowedzi ende varume nyaya yenyu yakanaka nekuti kana muri kupiwa nguva yekutaura ka zvasiyana nekuti musi wakati ati murunzwa zvasiyana nekuti tikakutemerei kuti musi wakati but kana tikupai nguva yekuti munokwanisa rini makasununguka kutaura kuti mukatipa dzimwe 3 months tinenge tapedza mufa wacho achizvinzwira nokuti anenge akatarisa nzira ka pamunguva yamuchamutaurira kuti nguva yakati tinenge tapedza handishadi nguva yakareba bama tinenge tafa chero izvi mambo wacho isusu tiutomirira nyaya tino tatobva patosara wana wedu wacho watinoenda kucreshi pamusoro imamo wana wainini ava muri kuona zvandakagara pano
bhishopu wangu akamirira so kuti waite nyaradzo. Arumirira kuti ndiripwe ndizororowo kune wamwe, ndiende kozororowo kune wamwe. Ndingosvika rini kwendiri ndotenderera. Ndakawapa nguwa vanhu wekwa Kembo, nguwa yekusenza wakatosenza 6 months wari madzidzi dzakarebesa. Zedara ndibodi kunyepera. Endai motengese kana misha. Zvangu natuzvida. Murunyeperana pamunotaurirana paya. Dziti badzakarebesa. Famba zvekutaura kuti vanhu kuti kwaigidza anga netsitsi. Ndaona kuti adzisenziba. Ungatoisa pa 3 months kwako kwete kuti kwera unga utambudzike. Nokuti isusu tutaura tiri muna July handiti. Saka tinoita kuti August, September, October. Zvinofanira kunga zvapera. Munadaira wana baba? Tirikupanzwa hatina mutsananguro. Chana ndichitokumbirawo zvangu. Ndikuti taizodawo tsamba neproof yekutaura kwawaita kuti hatina chimwe chatikazonzwa kumashure ine chipiri. Nokuti chokwadi zveshuwa tinozivawo maitikiro anoita ngozi. Pamwe zvichazobuda zvaakumhuri yekwedu. Murutere ndinyepa. Mwatumhanya kuenda Murutere ndikunyepa. Sakembo mwatumhanya kuenda pamberi. Vari kunyepera iwa profita iwa. Mukahuru ndiye atanga ega kuti ndishakupa itsamba. Saka chimirirai ndipinde mumushameni. Imimi tanga upindura nyaya. Chimirirai ndiuye. Towirirana kuti tawirirana juwe. Mwakundida. Mozopiwa tsamba. Chindimirirai ndipinde. Chindimirirai ndipinde. Kana muri kuda proof chaiyo. Ngawandimirire ndipinde mama. Izvezvi vari murodhi wari kuenda so. Kana ndapinda manje wakuziva kuti ndiri. Ndinokuru wakandibereka. Majenamvi. Kuneta. Tsvera muruteya nzira mitsvera muri kuenda kuvaprofita. Rubbish. Zvinhu zvinokweretwa izvi. Raunditsvaka. Ndikutsvaka ikwetso kwamakatenderera. Mvura dzamakagezesa hadzishande. Wakuru wangu akatonditsigira kare. Wakanditsigira kare. Ndagarira pano hama dzangu dzisati dzasvika. Ndanga ndiri pano. Mukada kunditora kuda kunditaurira mukutaura kuti handisingozika. Ndo zvamurikutaura. Ndikutaurirai pana mambo pese pamafamba. Dzikai kwese pana storo. Endai kwese. Hamutitsipiki bai. Bechi na baba wangu wakafa Robin. Munonyepa. Munonyepa. Saka warume tiri kuti ndokugezai. Tikabva panapa makutotora mombe nato. Ndemotora mombe dzangu ndatuzira mangwana changamire. Before Friday mombe dzinofanira dzasvika. Handiti ka? Kwenda watini? Ndoda nguva yekumbosenza. Ndimotori mombe dzangu. Ngoperekedza ndiyo. Munga munoona. Anotozitina ega. Saka saizvozvo then tawirirana kuti October. Tawirirana kuti October tobva tapedzisa Norway. Ndo pandichakupa igwaro kana mapedza kubhadhara ndikupe izvo. Ndokupai munhu unopiwa risiti kana wabhadhara. Handiti? Saka ndo pandichakupa igwaro kuti vanhu vekwa Kembo mabuda mumhuri kwamakanyanga pamuripo wamakanzi hamuna kuuya kuzondichema. Mochengeta gwaro renyu. Taakuchimirira uyu anzani Masona. Taakuchimirira panobuda ngozi yotaurawo zvaichataura tinenge taakudhirana Masona. Asi mwe kwa Kembo indai mundotsvaga zvinhu zvandataura. Takatokana. Wari kuti tisati tasvika mugobera vanenge vauya nemombe nhatu. Handiti ka? Ndo zvatawirirana nawo. Then kupera kwaOctober tawapa dzimwe 3 months from now kuti ndipo wachauya futi nedzimwe nhatu dzinotsika kana iri mari sekuwirirana kwawakaita nawo ndibva wabudana nawo. Ndakuda kuti manje hanzvadzi yangu kana mukabhadhara imwe pazuva kusvika mugobera usvika nemurifambisa. Wandekumba kwangu ndimatu wabhadhara. Handiti waneta ufamba. Waneta ndimazvona. Fambira imimi. Kukutaurirai. Kukutarirai vanhu vekwa Kembo. Ndaikutorai tsiyama dzangu. Chaizvo. Asi shoko ramataura kuti tinombodzionawo ngozi dauzonzwisisa kuti ndizvo here. Randipangidza kuti mune madhauti. Muri kuti muri kuripiswa zvamusi kuziva. Takanganisa. Mufunga ndingotadza kuura here. Hanzodzi dzenyu dzanga dziri muzvipatara mufunga ndaitadza kuti ndongozi imonya here dzirimo. Ndaida kuti dzizoite mboo padare. So ndina basa nemwibe.
asi mashoko yamunditaurira autondipangidza zvanzwika mari yekufamba Changamire ndakuida kuna kwaKhembo anditawo nombodichema right panyaya yekufamba kwamaenda nayo imari izvozvo vanogona kuti wabvapo woenda pasaidi yetobata wamwe nyaya yanga ringori ndeyekuti kana tawirirana izvi zvinenge zvakajeka saka mhuri yekwaKhembo musati masimuka muonana nemhuri yekwaMakanyanga motaurana pamaexpense avari kudini avari kutaura mokavirana izvo zvisinei nedare izvi zvava zvekutaurirana kwenyu pausawira hwenyu handiti pana chine chekutaurira sabhuku chine chekutaura iri panyaya iyi handina hangu zvekutaura asi ndambozwa Changamire muri kuti panouya munhu vanozoti sabhuku vanofananga achizoziva nekukuudza iwo kuti mombe dziya dzauya. Chiri kuda unyanyonditautisa panyaya yeMakanyanga ndeyekuti inini ndinenge ndiri kupiwa mhosva nevanhu vekwaMakanyanga, handisi kuziva kuti mhosva yacho iri papi. Ndigai ndikubatsire sabhuku ndichiti munhu kana uri pautungamiri handitika unotukwa, unosonyopodza, unopiwa mhosva yawapara neyausina kupara. Handiti regai ndikubatsire, imimi neni hatina kusiyana, hatina kumbosiyana, tiri muchikepe chimwe chete, tinotukwa patagona, patatadza tinodini, tinotukwa. But nenyaya yekuti kana wakapiwa mutoro iwoyo kunzi tungamira, wafanwa wemazuva ndakanzwa kamwe kasongo kari kuimbwa kwake kunzi haizi nyore kuti uitwe mufudzi weshumba. Kunzi enda undofudza shumba, inogona kukudya wanzi enda undofudza. Ndo zvakafanana nevanhu vatiri kutungamira, vanogona kutiuraya. Muri kunzwa sabhuku? Saka zvimwe zvinhu zvitambirei kuti muri kufudza shumba kubendo dzinogona kukudya. Changamire mambodzwa ndichitaura pakutanga kuti nemashoko andanda kuudzwa pamusoro pekunge vanhu wauya pamba pangu zvakanga zvaufanika inini ndini mubari wemhosva. Munoziva here sabhuku kuti inini ndakatonga munhu last week panapo akanga ari kuti mambo haasi kutibatsira panhaurirwa yedu, munhu akafa toda kuendesa chitunha kumba kwake. Toda kuunza chitunha panapa nekuti haasi kutibatsira kuti ndiye ari kuroyi. Handiti maona mai ndakutoitwa muroyi kanyi, kana ndakunzirwa chitunha kandatove muroyi, handiti muri kuona. Saka yakangofanana nenyu zvimwe zvinhu, soka ndezvekungogamuchira nekuti kana muri mutungamirika hamuna izvizvi tina president, handitika tarisai president kupinda kwakaita pachigaro nepatiri izvizvi kuti zvinhu zviri kufamba sei. Munhu haugoni zvese, haugoni zvese futanisa kuti yekuti adini adye mumba, haugoni zvese, unombobata apa wapedza wobata apa, mai munhu unobva wanzi gadzira zvese one day hazvibudi, tendaiwo. Saka imimi sabhukuka munogona nyu kurwadziwa nemashoko iwawo. Ndofanira kupa muenzaniso wangu kuti tiri vanhu vanotukwa nenyaya yeutungamiri, handiti asi kuno vanoona vanotaura kuti asabhuku edu akanaka nekuti akaita izvi neizvi neizvi, but vamwe vanongoti zvakashata. Uyu ndibaba wangu angofanira kutambira mombe dzangu, azive kuti mombe here kana kuti ngawakitsi. Mambo inene kupokana na sabhuku. Kana mukauya muchituka handina kumbokuramba kuuya kwamakaita nazvino mombe dzangu dziri kuuya baba. Saka mukauya muchindiakiuza ini ndiri baba wako ndinokutambira izei. Ya vana vachauya vachiti sori kana mambo pamusoro iyi tingoda kuchenesana tiri panapa kuti tikatauya panapa tauya patsime yemunhu wese, kana kuti uriani tauya pano tese tiri pasi penyu. Mambo pamusoro iyi inene kuti ndizoti sabhuku imwemwe munenge murimo munyaya sabhuku ruramba kapanapa kuti hana kutonga nyaya. Mirai munishapiwa nguva yenyu upindura mudhara sabhuku uramba kuti hana kutonga nyaya iba. Akanga unyora maminitsi, aunyora maminitsi ei? Bhuku rake nemaminitsi ripo, anga unyora maminitsi ei? Ayo, inini semwanaka tinoita kudzoka kumashure. Imimi vanhu vekwaMakanyanga zvokutaura nasabhuku mazvinzwa munongoenda muchitaura kuti sori ndatirege kutsvaka zvakawanda. Razimi makatokanganisawo muromo wenyu wekuti munenge sabhuku muri muchi
muri munyaya. Aiwa ndatomutaurira chokwadi. Kana tipana patinofana kudzorana. Mane mashoko amatara mati mudhara kuti. Ndi baba wedu. Mudhara baba ndi baba. Nokuti mudhara tikatasa mudictionary kauti mudhara chini tinoona. Watu wafana bazwa. Katarisa mudictionary mudhara. Ndambosangura ndichiti hatina kutonga na makanya. Batitaikota zvaitaurwa nemufu. Nemudzimu. Chete bhuku rirape. Aiwa. Ipo pari kunzika. Ndo pari kunzika. Ndopedza tiri kuona kuti pakupendera pane zviri kutaurwa pano padara. Ana bamba tsvaga ngombe ngutaura. Vavazviise pachipfuwa pawo chaizvo. Kuti kutenderuka kwavo kupaita musipa kubva pano. Waibva wapinda ngemo. Kwozoteverazve chikamu chacho chichatera chekupedzesa. Wasaba wati kupa gosi pano. Waibva wasvika watononawo. Saka imiwo kakimbo tapedza nemi. Iwe anzani masono. Anditi kuziva zvakaitika. Anditika kana uri kuziya iwewe kuti ndade nhashumba. Unenge wakutosunga bhutsu kuitira kuti painouya umhanya zvakadini. Kana nyaya uri kuziva nyaya yakaitika. Akapedza nemakembo anokuuya kwawo. Anditi kuti tizokudaidza panapa kuti ndiri kutsvaka. Tiri kuirana. Yako hatisati taibata. Nekuti mufa chazoya achitaura kuti ndada kuti masona andiripe. Ndo patichazoibata. Pari nhasi hatidini. Pamusoro imambo muchiri papo yenyu mumutauri. Pamusoro imambo. Ningoita unge ndiri kuenderai pamberi penyu. Yamasona yakatobatwa. Masona akasara ne300 max pen. Inofanira kuya kwa makanyanga. Ndipo akanga ataura kuti masona ukangaunza mari yangu wapedza mari yemaexpensive ndokutaurira muripo wako. Muripo wake uripo nanhasi uripo hapo. Ndo saka tiri kuti hatisati tabata tiri kubata pamuripo pabalance yakasara. Kuti idini ibhadhare. Because ndo yamauya nayo mudarika. Muripo utsvagwe ubhadhare 300 yakasara. Tozvidirira zviri pasi. Soroni. Muri ani? Ndiye hanzvadzi yamasona. Ndakapiwa samona handizuri samona acho ndakapiwa kuti ndine mhosva ipi navanhu vekwamakanyanga. Nenyaya yakaitika ina handipozivi kuti zvakamira sei, saka ndakatopiwa samona. Ndamuri masona. Mati muri hama yani? Yemasona. Ndo zvamaurira pano. Ndakapiwa samona. Ndo zvamaurira pano. Ndo zvamaurira pano kuti masona akauya panapa akatemwa hamuri timherere. Hamudi kunzwa here zviri kutongwa hama yenyu kuti muzoibatsire mangwana. Wakasofanira kundipa samona wefanira kupa hanzvadzi yangu iyeyo uzondidaidza kuti hambai kwamambo wozivi samona ngerenyini. Enda wakasara kuti ndida kukuuraya pamusha pangu ini pasabhuku nyamona. Ndida kuuraya ini. Unomboonazvo ndiani? Akataura pamamwaruwa. Ndiripo mambo. Uripo. Taura Yohane wapiwa mukadzi. Ndiripo muri kuzvitemba. Ndiripo muri kuzvitemba. Muri kutemba homwe. Zvakanaka. Ndofunga nyaya yenyu tadini. Tapedza umwe nomwe apiwa zvake zvari suppose kuti abhadhare. Iwe 300 unoiwana rini? Ndiri kuda nyamusi mambo yamasona, ndiri kuda nyamusi. Tiri kuda zvedheti kwete zvoti tichazokuchamhanya. Ndiri kuda nyamusi. Mambo pamusoro imunhu asisiri kubendeba uyu. Kani mambo utaura kani. Kana mambo akutaura kunyarara. Muda kugadzisa ndiri. So ndiripo. Nyangwe ndisi kubendeba. So ndiripo. Asi so ndiripo. Samoni rikauya ndangoya samoni ndani. Ndo saka ndiri kutaura hazvo kuti uri kupi kana kuti uri kubhulawaya hazvina basa. Isisu chatinoda ndechekuti ngatiwirirane kuti 300 yasara inouya rini. 300 yasara mambo ka. Ndandoti so mari handina. Asi zvandinogona. Ndinogona. Kuti vanofana wangu. Anditika. Mombe yakasara iyo kavayo. Iripi mombe? Iri kumba. Kumba kupi? Kubendi. Iri panani. Mambo. Iri kwa mavungu. So ndiripo mambo. Ndiripo ndauya ndega. Ndizvo saka ndauya. Kuna mavungu ero. Saka ndauya. Wafana wacho wani. Ndopi? Asina. Iye. Kana iripo ngainotora. Maiwe ataka tikobona. Icho kwadero kuti mombe iri. Kutenga akatenga shu. Kwani?
akatenga kuna mukoma upi anonzi ane zera chavo sabhuku muri kuchava zvinomziya because chiri kuitika ndechekuti ini sabhuku ndimi ziso rangu ndimo ndinotopa mutoro wekuti muchibva pano munoenda kuna Charles wacho munyatsa kubvunza kuti chokwadi here kuti uyu Masona akatenga mombe pano. Handiti kana maona chokwadi mombe iripo ngaitinwe idini iende kundokavha pe 300 parutauro. Inini unoenda uzobvunza wemimi kuti sabhuku zvakaitwa here muti ndakandiripo shuwa mombe yakatinwa yakadini yakaenda toziva kuti apa pani paMasona takava pamusoro imambo pamusoro ichangamire andinoda zvokumbonetsa vanhu vangoshupika maharo aitaura 10 ndoda kutaura ndega nyaya dzangu ndini ndakabuda ndikataura zvinhu zvangu ndega zvataura sabhuku ndibaba wangu ndizvo shuwa Masona akati andirudaba kubvisa mombe ndichazodzitangira pamuripo uyu Jona ndiri kubvisa mari saka mari arunditaurira kuti ndishazo kuti atange kotsvaka n'anga paarumbotsvaka n'anga ari kuionepi mari yakatengesa stand akaisepi mari yakatengesa zvetse dzimwe dzacho akaisepi mambo ndiruda mari nyamusi izvo mubvunzei Jona uyu kuti ndau yakangani kumba kwake uyu ndau yakangani mubvunzei kuti mumba make maari kutaura kuti anogara headlands ndapinda kangani mumba make akafungidzwa kuti akamhanya inini uko andimhanyi imba ini mambo andimhanyi imba bvunzai panyamukondeza wetse ari pano angondotaura ngezvangu basi ndingondopindira so mandiona kangani vanhu vepanyamukondeza mandiona kangani kandipe mari yangu so ndizvaaurira nditaure mutongo wangu wandiri kuda shadurama ndiutenderedzwa baini shadurama ndiutenderedzwa ba saka zvikakurumidza kuti mimi maenda mandoita izvezvo kana dai akataruda mari mimi mombe unotengesa kamombe yacho mombe iri mari saka pane pasina chakaita chiripo chete ndechongoti iripo here zvekuti munokwanisa kuti mangwana zvakudini zvakuita ko kana yakatengeswa mombe iri mukadhirani shamani ndizvokutsira ndiri kutaurira iri mukadhirani mombe iri mukadhiri kwamavhungu asanaitora mavhungu uyu arumboziwa ba uyu akakara paumambo munditaura kuti mambo ingano idzi Jona aruda kuti ndipinde ndigeze musha kwete zvirunyepa futi nganzodzi yacho mukadzi wasabhuku kuti haiya akati ndichazokuuraya ndakati musha wakaMasona ndinokugeza 2 minutes inoenda kupedza kutonga munhu ngatironge mhosva handizvete ini ndiri munhu ndinoshayawo handitika ndiri kutaura inini pazvinhu zvangu handitika mombe dzangu ndakatenga mombe kwamavhungu dzayabereka pandatengesa kamukono ndiri kuda mari nyamusi izvezvi pano changamira ndipo pandinoda zvinhu zvangu kuna Masona panangu wajananga wataura kuti mombe hakuna here kaundiri mukaona munhu ariona simba rekumhanya atakurwa nemari iko kuenda kubuda pamusoro iwe nyarara iwe pari paayo inzwa pemuri kupesana neuyu uyu haasi kuda zvemombe uruzvibata mazvibata aruda mari satoti mombe zvairi mari handitika indotengesa mombe yacho iyo ndokutaura manje ari kudaba mambo Masona ari kudaba anditenderedza kanganiko kuwana nzira kude kuenda kung'anga unonyepa Jona unonyepa nyarara ndiripo mbune nditi tumombe twache beni ndishada mombe akatara zvatakawirirana zvirimo mubhuku kuti mombe dzichatangira pandichatanga uri pangozi yangu ndi Jona ngemuromo wake saka ndikutauriwa nyaya dzetumombe tupi tinodzoka futi uchibva panapo kwaimberi kutakurwa ngeiko kufamba ndinotsvaga ndinoona ndoita sei ndotsvaga aruda mombe patoda kuti zvakauri panapo ndiripo so ndepekuti ngatiwirirana kuti uchibva panapo unokwanisa kuenda uko nekuti handotuzwa kuti vanhu vari panapa hapana ane chokwadi chekuti mombe iripo handiti anandoti uyu mukana wangu ambotaura nyaya yemombe haisi kweli nokuti mombe ndakaibva akandohwitinesa zvisirizvo witness kuti mambo nokumbira ndiwitness zvasingazivi mukoma wangu akatenga mombe kwamavhungu vatatenga mombe kudaro pane anozisanyanga baba kandiuzi kuti ndatenga mombe kuna Masona akatondibhadhira mari kujana ndiugire uchi mombe yese mombe rutsanangwa kuvi iwe right mombe itori nemhuru yakatotengwa nezamu ikatobereka munhu mukuru kuzotengesa kwana zotokatengesa mai ere kana kuti mhuru
asi mombe kwako iko kwakatengwa mazungu akatenga chimombe but ndozoti nyaya dzazoti kwai vakatengesera izvo handizodi hangu kuzoti akatenga ende takatotenga tikoama ndini yakutomuchesita kuti mukoma mombe adi yakanaka ndini but ndozoti haukutengesera bhozborena kuti mombe yangu mukoma kuti mombe yangu saka pepa handikwanisi kuitengesa bhozi handiziva kuti wakawirana madhishi api wakatengesera mhuri ere kana kuti wakatengesera mupi mai wacho sababu ndikwanisi asi mombe ndoizive ndamusandipe mutongo bandisine mambo bataurai chifi taurai awa uchangamina ndisinotongo mombe yandakatengesera nyangare kamukono kuda kuwedzera mari yangu noti inini ndakapuwa 8 days asi pa8 days ndakatombosqueeza kusvika 700 kuti ingogara andire asi nenyaya yekuti ndine tumbatata turi mumonda dzatotsvuka so dzanandoti ndikachera ndomboenda zvokuti ndauya kuti tipese maranga munongozviziva kuti pakurarama unogona kuona $100 anditika unewo zvakawanda pa$100 pacho unotsa bro handiri unongoda kungoya kuti mhosva dzako dziperawo ukuidaiwo andira asi inini ndikuti mombe yangu iri kukomavuko asi mombe ndinodini ndinoenda kutengesa mombe ndopa 300 yasa ndosaka ndandiri kuti ndinoenda ndika uchibva panapa ukwanise here kuti usvike kunhasi tibva taziva kuti zvadimbuka ngaatsvake pamusoro imambo ngaatsvake mari yangu ari pano mari yangu ndiri kuida pano handisodai kuti imboitwe mahumbwe nyaya dzokutaurwa zvinhu zvisiri koba atengesa mbatatisi kanganuko dzaakadaidzira ari panyamukondeza kuti gidza zvaapfa so ndichakohwa matombo embatata mukuti kuti ikweyi una mari yangu nyamusi izveizvo kuti mangwana usvike ugadzise dambudziko mangwana ndomusvika arusvika kupi ende kana wasvika ikoko munhu achanga ari kutarisa ka ndisabhuku ndiye munhu unongokufamba naisabhuku ndaakudai isabhuku ndaakudai isabhuku ndaakudai ndiye munhu chete anokwanisa kumira sestate witness zoti zvokunyepa ndizvo zvaangotoita mambo zvokuti zvokunyepa palasitime angada kubhadhara munhu ndikatofonera mari kumba ndogara pamashofu kazi mombe dziri kujana kwabharuwa handishadhoni nedzinge tsotsi bai iye arurara nenumba make arundiona mangwana 5 o'clock ndendati munombosiya dare rotonga ndizopai mukana nekuti kana dai nofunga kuti uyo ambotaura kuti kana makakonana muri kumba kwenyu kana mauya kunoku mauda kuti mubatsirwa nditi saka zvatoita taurisa dare tipei mukana timuone kuti dare rinoshanda sei saka imbotipai mukana zvatataura isu mapurisa edu ndevachanga achirondana nevanhu ivavo kuti zvinhu zvaitwa here sabhuku ari pakati pedu pana chinhu chekutaura kana pasina simukai ndinazvo mama ndobva ndataura muripo wangu ndaneta inini kuswera ndikufambiswa masona ndaneta akanditi tikapedza pandiri kuuya mangwani kutswera mangwani pa7 days ndiri kuuya sandizvoere mukomba pakanyorwa pandiri kuuya kobhadhara 300 bva mandipa mutongo wangu saka ini ndatoda bva ndataura zvinhu zvandiri kuda ndava ndaneta kufambirwa kunganga ndijona ipapo ndakatarisira kuti ane muripo asharipa pakunditsipika ndosaka ndakati siyai mishonga iripo sabhuku aone mwana mudii mufi zvautaura ndiri kuzvinzwa but chinoitika ndechekuti iwewe unofanira kuti wodzoka kumba undodaidza hama dzako wotaura muripo wako handitika inini ndozopindira kana paine zvanetsa handizvoba iwewe mufi unodzoka kumba wotaura hama dzako ndakaurayiwa inini handitika ndiri kuda mutongo wangu wakati munhu ari kusapoze kubvisa odaidzwa otaurirwa opiwa bhiri rake mopana madhesi ekubhadhara kana pane zvazonetsa ndopandinozodini pandinozopinda ari kuda here masona kuti wauye titonge ndiri atete wacho ari kutaura nyaya mbodza dzake dzaari kutaura panapa takazozishaura iyo takazozishadai so ima munondiuraya ndiri kuda kuwirirana here kuti muri kotaura neni uko musabate vanhuba ina handinamutswa nemunhu ba ndakabuda ndega vanhu vaibva kumakuwa kundoparara mutsi wachoyo bva mutsi wandipfutsira mangwana acho ndipo ndakabuda shamusira kuziva jona mbende dzawanga rutamba paya vanhu vakasara kutakura bhokisi rangu ndatipo paumba paya ndatungamira muri kuda here handisi kutanga paimari pindura hungu uri kuda here ndotaure muripo wangu ndikaupa mari wobva wataura muripo semataura rini mangwana
mangwana ndo kwandotsvaka bhaya. Handini mamubva futi. Mangwana ndo kwandokwenda Shona. wekutengesa munhu. Vanhu vekumasona muri wangani ngwe. Zvakanaka ngatimbosiya ngatimboiradzike. Handiti ka ngatimboiradzike wabamba. Kwakatara kuti ashaya bhaya mangwana. Ngatimboiradzike. Chaita kuti sei? Toona kuti inofamba sei. Yamudare yaumaoko mamambo. Yaumaoko masabhuku tichadini? Tichaipusha. Tichaipusha kusvika patinosvika kuti tasvika taura kuti inini mambo zvese izvi ndiri kupusha ende zvinhu zvakati kwawandiso iri tsaona ndakarwadziwa shu kuzi kula unewira naye ndiye munhu aitoziva pamba pangu zvanyaya iye kula handiti zvese mutongo handisora asi inini pandopo kana mambo nepekuti ndunzi ndakazoenda kumakuwa kogadzira saka iyi rumu yandaidawo inini kuna kumudzimu kuti ndichiitawo izvike izvi ndinofanira kuchenurwa noti hama dzanguka dzinosara kuti dzakabatikana manje kuti mushinda uya mambo mwana ada kuti ndifumure zvekuti vanhu vekwamasona ngosara imutema ada kuti ndimufumure uyu ngatifumure handiti zvekuti ndiutenderedzo kutaura kuti tibhadhare pana mambo handiti kana ari kuda kubhadhara vanhu varamba kundofamba tsvaka zvimwe zvinhu handiti hapana munhu asingatsindiki munhu anenge auraya munhu mazinzwa munhu ari kutotaura ari kukwanisa kutaurira vanhu hama dzangu kuti pai kufona kuti pai tumidzimu tivanyienda imobhikira sadza ngedhamo dzenyu dzanyanya pamakanyaka parobhena uyu nyaya kana ichinge iri mudare ramambo tifana kuti mupe mukana kuna mambo wato mauya kuzotongwa muna kuya kuzotonga tandobvunza mubvunzo wani ko akasauya mangwana uri kuda here kuti tiwirirane mutongo wangu mangwana chete yazopfuura kare kare zvinozoonekwa handiri mumaoko edare zvinozoonekazvakataurika zvikataurika zvakatopera tifana kudedzi ngechikuchikunana chamapanana panapa ndo chakutofamba nacho namambo tasumuka kana pasisina ngatisunungukira